client zviri sei munin'ina wangu? Ini ndaswera zvakanaka chaizvo. Ndiri right stereki. Ndanga ndakangochkoredzera zvangu ndanombosvipa time yekumbozorora pane zvinhu zvese. Nekuti ndiri munhu akatakura zvakawandisa stereki mupfungwa dzangu. Pamusoro pezvinenge zviri mumasituation atiriyo aya. Nezvinenge zvichitaurika zvichibuda. Moyo wangu unenge uchimborwadza chimboremerwa. Pane zvimwe zvinhu zvinenge zviri zvimane zvinenge zvichibuda ndenge chimbotsvaka kuti ndimboona kuti zviri kubuda zvichibva kupi. But anyway, ndo zvazvinoita. Tiri mustruggle. Ndanzwa uchitaura pamusoro penhau yaComrade Nyoka Yemabhunu. Pamusoro pekunzi ruzhinji zvichitonzi including ivo vakabvunza kuti Mudhara vakataura here pamusoro pangu, zvikanzi havana. Ichokwadi Mudhara havana chavakambotaura pamusoro paComrade Nyoka Yemabhunu. Asi chandoda kuti ndikuzivise munin'ina ndechekuti havagone kuti vazotaura pamusoro paBlessed Muhlangane. Vanhu 95 vakasungwa pastrike, paprotest ya M31. Client Mudhara vozotadza kuzotaura pamusoro paNyoka Yemabhunu, ivo vachitaura pamusoro pevamwe vanhu vese. Hazvigone zvinhu izvozvo. Saka mukuitika kwazvo zvine chinangwa munin'ina wangu. Pane chimiro chiripo, pane nhau iripo pakati pevanhu vakabata Nyoka Yemabhunu. Havasi kufanirwa kuti vave neclue pamusoro pezvekuti vageza uri kufungei. Vanhu of course vanhu it's not a problem. Vanhu tese including kana neni wacho tinofanirwa kuti tive tini zvatinoziva. But mukuziva kwedu manje kunobatanidzira vamwe vanhu vasiri kufanirwa kuti vazive, nekuti vanhu vakatumwa kundobata Nyoka Yemabhunu vanhu vakasiyiwa tambo yavo iri loose. I think uri kuzviona nanhasi hamusati matombonzwa kuti pane mameasures akambotorwa pamusoro pavo. Handiti ndo zvazviri. Varikuda kumbosiyirwa tambo yavo iri loose, nekuti izvi zvinhu zvavakatoita vaitotarisira zveshuwa kutoti even nyango paanotaura Mudhara achataura pamusoro paNyoka Yemabhunu. Then vobva vaziva kuti Mudhara ari kufungei kana kuti chii chiri kuda kuitwa pamusoro pemunhu abatwa, nekuti vanhu vaiziva kuti he is a right hand panyaya dzese dziri kuitwa idzi Nyoka Yemabhunu. Saka vaitarisira kuti nekuti chinhu chiripo yanyaya yekuda kuti vazive kuti tikaita tikamuvha one tsoro yedu isusu tinoona kuti iye toda kuti Geza akwanise kumuvha yake kuti izive kuti bhobho rake ada kubudira kopi, kana kuti arada kudya dzipi tsoro, nekuti zvakaita like draft zvinhu zviri kuitwa izvi it's a chess game riri kutambwa iri, ende iri kutoda vanhu vane njere dzechess chaidzo. I think you get my point there. Saka nhau iri kuitika apa ndeyekuti Mudhara vachataura zvavo pamusoro paComrade Nyoka Yemabhunu. Don't worry, vachataura. Asi pane nhau dziri kufanirwa kuti dzitombotanga dzaitwa. Pane nyaya dzakatarisana nevakomana vakafambira Comrade Nyoka Yemabhunu nekuti ivo pachezvavo havasati vakwanisa kuti vataurwe. Kuri ndoda kureminder something. Handiti wakazviona kuti vakomana havana kutomboya kukoti. There's something behind the closed doors. Pari kutambiranwa tsoro. Kusauya kwakaita vakomana vaya kukoti zvinhu zvamunofanirwa kuti mukwanise kunotisa. But anyway, vanhu tinogona kuti dzimwe nguva ini ndinogona kutosara pakuona zvinhu. Imi mukatoitawo mukatova mutori ahead of me mukatondiudzawo something kuti no, inzwa kablas zvinhu zvakamira zvakadai. Nekuti tiri mustruggle tese. Hapana munhu asiri kurwira kuti chinhu chedu chibve zvakanaka. Handiti kupaona. Saka chandoda kuti ndikusimbise ndechekuti usatye. Nyoka Yemabhunu musambomutyire. Handisuziva zvangu kuti vakataura information yekuti Nyoka Yemabhunu handisanda confirma kune zvamasources mamwe kana kune vamwe.
andisada confirma zvese izvozvo kuti ndizokuti nyoka yemabhunu akataura nani achiti handisi kufara zvandirwadza kuti mudhara, kana kuti nyoka yemabhunu akaratidza kusafaranuka nekusataura kwamudhara pamusoro pake. Ya zvinogona kuwanikwa izvozvo, but maresults ekusataura kwamudhara tichatraya kuti awanikwe kuna nyoka yemabhunu, mudhara achizotaura maresults acho aripo, nekuti vanofanirwa kufesa maconsequences ekuisa maoko avo vanhu pamusoro panyoka yemabhunu. Izvi ndati ndikuudze zvangu munin'ina wangu, tiri pache zvedu tiri tu, handiti wapaona. Geza haasi munhu wekuti sofa mudhara ataurwe kunze ari kuwirirana, ari kufamba neni, ari kufamba neuyu, ari kufamba neuyu, kana kuti vanhu vari kuopareta sei, vakabatana sei naComrade Geza. Ukatarisa pane mamwe mamessages amene pamamwe maaudio da kumbolika imwe nyaya ndoda kulika panapa pamusoro pamudzingo chiunzwa mudzingo achitaura akatombotaura akati Comrade Geza ndataura nawo. Ari pamamwe maaudio anotombotsvedza otombotaura kuti ndataura nawo mudhara vari right, vageza vari safe. Andiri kupanza haasi akawanda zvawo, asi akatombotaura futi mudzingwa chaichai, asiri nyoka yemabhunu. Even nyoka yemabhunu chaichai kutaura naageza aitaura nawo. Handiti communication inogona kuita breakdown due to security reasons, nekuda kwezviri paground izvozvizvi, nekuda kwekuti uri kuona kuti nyoka yemabhunu ari mumaoko api, zvakamumirira sei, mudhara wari musaidi ripi. But kutaura chokwadi, I want to tell you something. Those guys are going to be taken accountable. Vakaisa maoko avo pamusoro panyoka yemabhunu. Despite kuti nyoka yemabhunu achabudirira kubuda zvake munhikirikini maakavharirwa uma, ndizvozvo. Asi nyaya iripo, they are trying by all means at all cost kuti vakwanise kutovharidzira kuti no, vakomana ava vasagone kudi kubatwa kumazita avo, information yavo irambe yakaita unge like iri hidden. Ndo zviri kurwirwa kuti pasave neinformation inogona kuriliswa inenge iri yechokwadi pamusoro pevarume ivava. Saka according to my guess zvogona kuzonetsa kuwanikwa kwevakomana ivavo mukoti. Mark my words, ubate mazwi anditaura iwaya, kuwanikwa chaivo chaivo kuuya uzoatenda koti yako nyoka yemabhunu, because zvakazoitika zvekuti tsana nyoka yemabhunu maoko memapurisa nemasteps akazotorwa nemutemo muno muSouth Africa was not according to the plan yevanhu ivavo. Vaitarisira kuti pachangonzi bla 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 vopuwa munhu wavo vobva vatobaya naye. Handitika. Saka ndati ndingokubriefira zvangu, ndati ndingokuudza kuti ndozvo zvakaita. You don't have to be much worried, especially a person like you. Ndinopota ndichikubatsira tichionesana. Kuna vanhu vasiri kusenzesana namudhara Geza, but paparipo panhu pekuti hazvifanirwi kunyanya kudhipiswa. Handiti kundibata zvakanaka zvekusenza kwa uyu kana uyu namudhara, unofanirwa kuzinzwisisa izvozvo. Paripo pazvofanirwa kunge zvibuda pomboita kunge sezvinonzi zviri kudai, nekuti game racho setup yavainayo iko kuzvikananda ikoko ndo setup ine vanhu vari muGeza Revolution. Daukudza chokwadi. Zvototi chikananda ukatochibata chechiya unotonzwa tagwira achitokuratidza sekunge atombozive kuti anonzi Wycliffe Chivhai ndiani. Kana zvakamira sei anogona kuita kuti zvimwe zvinhu zvakanangana Wycliffe Chivhai kana kuti naScott zvitadze kunzwisisika kuti zvakamira sei. Atiri kupaona. Vanoita kunge vanhu vakadamburana so kunge vanhu asiri chichimwe. Ndo setup imwe chete iyo iri muGeza Revolution. But don't worry, vanhu ivavo vari pamwe chete. Geza Revolution, munhu wese ukangoona munhu anotaura direct zita ramudhara kuti vageza ziya kuti munhu iye ari kushandidzana namudhara Geza with no doubt. Handitika.